Hey guys, inzwai nyaya iri pano guys. Mai vaigara vakawana murume ukunogara naye, vakawana murume akavaroora anditi mai avo ndobva vaenda nestep nemwana wavo wavakabva naye. Saka tongoti pane murume uyu istep daughter anditi vaenda nestep daughter yavo kune murume uyu ndokubva vagara kudaro. Vakagara havana kuziva chinhu mai ava handiti, and then mai ava vakazorwara ndobva vafa. Asi varwara vafa handiti autopsy report munongosivawo yakauya ichiti food poisoning, right? Yauya ichiti food poisoning ndobva vangochengetwa vanguti pamwe pane kwavakadya kubasa wati hakuna munhu akapisiwa nyaya, ndobva zvapera. 4 years later mwana uyu wavakauya naye akura akabva azvara mwana wake, asi akazvara mwana uyu amai vake vachiri vapenyu vasati vashaika. Ndobva mai vatotira kubvunza kuti mwana ndewani, anga asingatauri kuti mwana ndewani, right? Saka akura izvozvi, akura manje handiti mai vashaika. Handiti kazhinji kachona kana mai vashaika unofunga kuti uchidzokera kumba kwenyu kuti baba havasi baba vako ndi step father handiti, but mwana yakasira akagara apa nababa. Asi akagara nababa ava handitika anga neshamwari yake vakakura vese kubva kuchikoro handitika vakura vese kubva kuchikoro atori ma childhood friends, ndobva varamba vachitamba vese. Saka ndio shamwari yake yaiconfida in everything, achiudza zvese handiti. Shamwari iyi vakura kubva kuchikoro ati kureyo handitika. Shamwari iyi yave kuma 21 yakaita mwana handiti, ndobva yaitawo mwana wayo, right? Yaitawo mwana wayo asi haina kudza shamwari kuti mwana ndewani handiti, maona vakontinua vachitamba. Saka now vana ava vakura handitika, vakura kudaro uyu shamwari ndokubva achitsvaga aizise munhu weshamwari anoziva kahama dzeshamwari yake, aise munhu seconfidanta yake, aishare zvese kuna confidant yake ichi handiti. Mwana aye ndokubva achinda kupi kuna mukoma wamai veshamwari yake uyu vekushaika, mai mukoma wemukadzi wokushaika uyayo. Ndobva tindokumbirawo kutaura nemi, ndokumbirawo meeting. Ndobva vaita meeting paya, ndobva tindaya kuzokudzai kuti ndikubvunzei kuti kosei mwana wasisi venyu nina wenyu achiri kugara nastepfather ivo vakashaika kudhara 4 years ago. Menino akati ini handambozvibvunza, ndangoti pamwe kuda ndozati akagara zvakanaka ikoko, pamwe ndangoti relationship yake nababa vase zvakamuchengeta handitika, pamwe ndo zvakangoita kuti aramba akagara ipapa handiti. Zvikanzi neshamwari yako sei musingazvibvunzi kuti sei pasinga kana mwe mukadzi anouya, maiguru akati kwai ndozvizivirepi, ini handigari ipapo. Zvikanzi ndoda kuti sisi venyu munino wenyu muzati akafa nei, maiguru ndobva vati handiti autopsy report handizivi, but autopsy report yakati food poisoning. Tikangofunga kuti kubebi kubasa ori pane zvakaita zvakadya something chakamukanganisa whatever, because yanga it was a sudden death handiona. Zvikanzi neshamwari yamukadii kuzvifambira, ndobva yati why with all these 1 million questions at once chichiri kuitika handimaona. Zvikanzi ndaya kuzokudzai kuti mwana wenyu, mwana wemunina wenyu handitika, mwana wanaye mwana wastepfather ivava vagere navo handiti. Maiguru ndobva vavhunduka kuti mwana wastepfather. Zvikanzi noti mwana uyu akaitwa munina wangu achiri mupenyu. Zvikanzi yes, munina wenyu anga asingazivi handiti the reason why akaramba kutaura kuti mwana ndewani, mwana wastepfather. Akatanga kurara nani nastepfather vaine 14 years handiti. At 16 handitika 17 ndobva aita mwana. Saka mwana wase maiguru akabva ati saka iwewe uri kundiudza izvi nhasi kuti ndiite sei? Zvikanzi ndati ndiye ndikuudzei mu painfact nyaya ndirinyanya kutokuudzai ndekuti ndoda kuti muite 1+1 kuti kana munina wenyu mimi akashaya handitika, ini ndichikuudzai kuti mwana wake, mwana wanaye, mwana wemurume wasisi munina wenyu chii chingave chakaitika. Maiguru vati are you trying to tell me kuti mwana uyu ndewa chitauri zita ndere murume wachona here? Zvikanzi imimi zvakwamuri muri kutaura kuti mwana wasisi wamunina wangu akauraya mai vake here? Zvikanzi zvakwamuri nachakudzii zita. Mva vakweshana pai handiti. Zvikanzi saka iwewe, zvikanzi autopsy report yenyu yaka zvikanzi food poisoning. Zvikanzi ndati ndingokuudzai handitika, zvikanzi akakuudza here kuti akauraya munina wangu? Zvikanzi ini ndatokuudzai ndishamwari yake wandimuziva kubva kudhara handitika. Sisi wenyu vanangofa handitika, vakaisigwa poison vakafa nekudzwa poison nemwana wavo, because mwana wanaende aida kuti agare izvo zvatogara semurume nemukadzi. Sisi ndokuvhunduka, ndokushokewa, sisi ndokudeedza veukama. Sisi vadeedza veukama ndokuya, veukama vauya handitika, ndokuchitanga kuvhunza musikana uyu, mukadzi uyu handiti hana uramba, akati ndotoya ndotestify. Ndobva vadaidza naye mwana wemunina wavo kuti avepo handiti.
mavadaidza napapa vakutanga kuchitaura papa unomziva chi ishamwari munomziva here vati shamwari yangu vati chikura ishuwa tunoshiya masecrets kanzi yes ndo friend yangu asi kuzivaka ndo friend yangu cheche ndo shiya masecrets and everything zvese apo uyu akauya nenyaya yekuti iwewe andi kwari kugara uko baba vari kugara navo stepfather vako the person who's supposed to be your father is now your husband and mwana wauri kunzi naye atokura mwana womurume wako handitika chikanzi ndasingakwanisi kuchitaura asi mwana ndewo murume wangu ndosaka ndisina kukudza even mama vari vapenyu mwana ndewavo baba chii chakaitika zvikanzi hapana chakangotanga kudanana handiti mwana inini ndakatotanga kuita maadvancement kuna baba ndine 14 years ndaitovada stuff like that zvikanzi iwe konyaya yekufa oright iye toti maita ufeve hwenyu handitika but munhu afa kunge ari baba wako konyaya yekusheka kwamai vako andiwana nokuti uyu shamwari kweri kuti iwewe ndiwe wakaisira poison chii mai vako kuti vashika wakauraya mai uchida kuti usagare nani nemurume wavo nababa zvikanzi ina nambofe inini ushu ndiye iyo shamwari yangu iyoyi ndiyo yakatondivigira insulin kuti ndiisire mai vangu handitika saka inini insulin ndakaiwanepi handiti zvikanzi ko marisautsi akabuda achiti zvikanzi no marisautsi haana kubuda achitaura kuti anzi takatenga marisautsi anzi pakashaika mama pakabva pashaika mama pakabva pabuda mari yelife insurance ndio mari yavakashandisa kunobribe kutenga marisautsi kuti auya achiti food poisoning animaona but chokwadi chiripo chekuti akapiwa zvekubayisa neshamwari iyoyi yanya yakai shamwari ndobva tangotaura kuti iweweka mwana wandinaye ndiwo munhu waugere naye iye yanga ari murume wamai vake mwana wangu hachichengeti mwana wangu handika a whole lot of secrets guys ari kuputika handi muri kunzwa ari kuputika saka as it stands haisati yapera nyaya iyi toda kutizowisisa kuti nyaya yacho iri kufamba sei kumberi kuti ichapera sei haisati yapera handi maona saka right now pato kwakutsvagwa pamirirwa baba kuti vauye vatsanangure because musikana uyu apparently mwana waanaye iyeye mwana wababa step daughter handika iri kutogara nababa same cards anofanira kunge ari mwana wake handi maona and then pane kesi hama manje yadatsikira nekesi yekufa kwehama yavo ari kunzi akafa uyu hama yavo iyi handi maona because apparently ava vari kuti musikana mwana ari kuti ndakapiwa mushonga insulin naushu handitika neshamwari yauya kuzoripota shamwari iri kuti hazvisiri izvo mwana ari kuti takatonotenga pakabuda mari life insurance ipapo handika iye semwana 1 ndobva piwa mari ndiyanga ari beneficiary ndobva piwa mari yayo ndiyo vakashandisa kunobribe handi maona saka zvinhu zviriko zvikiitika mukati mekurarama masikana ndangoti ndikushei nyaya haisati yapera ndozongokuudzaiwo kuti nyaya iyi iri kufamba sei handiti zvakaoma masikana mangwana muvepo handitika tinenge tina Mr Andrew nyama yaro pano handitika nenyaya yanetsa yeUKE vachititsanangurira zvisere nezviri kuitika new laws and regulations muno munyika muve nezuva rakanaka guys, see you tomorrow.